yaba baba yakaterebei asi toda kuidimbura michinzwisisa. Baba vatichipiwa minda vane peke vakatariswa peke vakaichinja nedhamu recommunity takati haripindi injini nokuti harina mvura inorefreshena. Takazwa kubata vapinza injini takavadaidza kudare tikavatsanangurira kuti zvese zvomaita hazvikunzwira mutemo havana kuda kutiteerera. Vane gadheni yavo iri mhenderekedzo nedhamu takati ngaibviswe zvichisuperviswa nezinwa ikauya ikavataurira kuti ngavabvise vakarambira dare rezinwa. Tikadaidza vabhana veLens vakauya vari pamwepo nezinwa vakauya vakati hoko yamakabvisa iyi ndo pane hoko yenyu apa kwamuri kuenda hako ziriko. Vakarambira vanabhana vakachinja rodi inofamba ndiyo vanhu vakaisa nyowani yavo yavanodaiwa indikune hoko yangu vakaisa matanda avo murodi sezvizvi andakangodai chinyafamba nemota unotonzvenga kandauri aravo kana vakaisa murodi tikavati ngavabvise vakarambira dare. Ndakavadaidza kudare rangu ini kanokwana kuita 4 padare renyu padare rangu ini tiraenda kwaHeadman kanokwana kuita ka4 tichiva advisa kuti bvisai zvinhu zvese zvakataurwa nemutemo izvi zvinosupavhaizwa nesasabhuwani nesela havana kuda kunditeerera. Ndakazodedza zinwa neveLens vakataura navo havana kuda kuvateerera. Ndikazoudzawo mambo vavandirai ndakonewa murume uyu uyai muzotaurawo naye. Vakauya mambo vavandirai vakataura naye community iripo kwese kwatakabva community inoziva zvose hapana chisikazikana necommunity yose. Mambo vavandirai vakavati gadheni ngaibve matanda ari apa ndaabve zvese zvidzokere neorders zvakataurwa neLens nezinwa in 7 days vakasaina mubhuku ravavandirai mamanidza akanoona vavandirai. Saka dare ranhasi raifanira kunge navavandirai vari vakamira navo asi noda kuti varwara vati ndiwe inini. Saka pa7 days izomusi wa22 May wakapiwa 7 days nhasi ndo pavazouya kudare. Saka 7 days dzalapsa kudhara ndo zvakaitika pavari. Carai, passou muito. Yes. Eu agora lembro. Tudo. Bom. Já tá lá. Jogo. Se eu tá o Anderson. Tá lá o Santos. Já isso. E nem tá com a praça. É o Urmendo. Ali na mapa 5. The Minister of Lands. In 2001. Ndachingochengeta mapegi ndichirima munda mangu. Munda wangu uri padhuze nedhamu. Oko baba sengaima ngoyenga shuri. Uri padhuze nedhamu munda wangu. Right vakauya vachiti aiwa munda wako uri padhuze nedhamu warega kurima muriwo. Ndikati aiwa ndingaregi kurima muriwo because mukati mepegi dzangu. Ukanzirega senjini. Rega ndikero sikaiko. Rega kurima muriwo. Ndikati muriwo wandinorima ndiri kurima mupurazi mangu nepegi dzangu handisi kurima nzvimbo yedhamu. Vadero vakaenda vakadzokorora futi nyaya yacho vakandidana kwavo ndikaenda ndikanotaura nyaya iyo ndikati aiwa hazvigoni izvo nekuti mapegi ndinomaziva 2 akatodzugwa ndinomaziva ndangu. Zvakadini kuti kuve nyangwe veLens vanova ndo vakapega. Havana kuya here veLens. Ndakapiwa nemepu yacho yeLens sketch map ndinayo izvozvo inotaura maererano nepegi dzangu. Saka zvaita izvozvo baba havanawo kuda izvozvo vakabva vachinja zhira vataura kuti ndakachinja zhira vataura handini ndakachinja ivo ndo vakachinja pane zhira yehurumende yakatopegwa ini mapegi acho ndo vakachinja vakaisa mukati mepurasi mangu. Ndikati aiwa zvibaba vakandidana futi
ndaramba kuti ayo hazviiti kuti itina pavo because vanga vave vakatema miti vachifurashira mupurazi mavo iye hazviiti nokuti rodhi iyo inodira jecha mudhamu. Tikati asi ndiyo yehurumende, ndiyo yakapfekwa nehurumende, nemepu yangu inoreva kudaro. Vakati kwete, isu zvatareva secommunity tatizvira haigoni kuinda uko, inofanira kuinda apo. Hongu yakapfekwa asi community yati. Ndikaramba izvo ndikati community inogona here kutonga mupurazi mangu kana kuti vanotondipa chichemo tohwanana kuti chichemo chavo ndingaita sei. Vakati ina handigoni kukumbira kunewe. Ndakamirira mambo handikumbirini. Mambo okumbira here ndisabhuku. Ndikati ayo mambo havagoni kundikumbira here. Saka ini ndiri ziso ramambo. Ndikavarega vakadaro. Vakashanda nezvira iyoyo makore 2 years ichishanda. Vakabvisa waya yandakafenza muganhu wepurazi rangu, vakaibvisa yose nevanhu vane community vaiti community yati zvavati ndinenge ndina vanhu ishuwa vanenge vachiti community yati. Saka zhirayo vakaisa nenharo vakabvisa waya yangu yose yeploti ikoko kudhamu vakabvisa ikabva ndikanyara ndikagara. Saka ndakangogara nokuzoti velenzi vavuya manje ndakapa chichemo changu ini kuti ayo zvitina nzotigadzire because munda mangu muri kudyiwa nemondo. Sabhuku havasi kuda kuti ndifenze. Zvikanzi nhasi tiri kuziva kuti munhu wese akapiwa purazi ngaafenze purazi rake. Ndakabva ndatanga kufenza kubva pavakadhadhanura waya posi ndikatanga kufenza. Ndobvaodana wakuvhara rodhi wakuvhara rodhi here rodhi wakuvhara rodhi here rodhi yawakaudzwa nasabhuku kunzi rodhi ndiyo inodiwa mambo agoni kukumbira wakuvhara rodhi here. Hani yakuvharana nasi iripo iri kufambiwa zvirayo iripo izvozvi. Vavandirai vakauya vakati aiwa iwe rega kusvikira mapega auya. Saka uri kuti sabhuku ari kunyepa zviripo kana mune mambo ari kunyepa. Aiwa handakuda chiwa gore dema mambo kana tikatuma vanhu chiwa tikatuma vanhu kuti vauye kwauri iwewe kuploti kwako tikaona zvakamheya inenge yacontempt of court. Mambo mungatondibetsera inenge yacontempt of court because ndatamborawo nyangweni mungatondinyaradzaa. Zviripo zvandiri kutaura ndo zviripo mapegi angu aripo. uri kuiwa here handisi kutaura imbotaura naye handisi kutaura nema zviripo izvo. imbotaura naye makombi kunze pamusoro mambo pamusoro edare baba ndiani wete wani vagore dema nditi ichokwadi tinoziva kuti maplots handiti hapana munhu angakupei kunze kwehurumende makapiwa nehurumende. Asi muhurumende imomo mune presidium ine utungamiri inonzi administration inotangira pana sabhuku vanove baba baba ava munotenda chekutanga ndi sabhuku venyere alright. Asi kana muchiti mamuchinda ivo vachiti vakakudanai runokwana ru4 musina kuinda kureva kuti takutanga kupikisana but hapasipo pandiri ndepekuti ndizvo here kuti wadanwa kafoka sani ndakadamwa kaviri nasabhuku ketatu ndivavandirai sei usina kuenda ndachinda kupese. Saka pauri kuti wewe vandirai tikamushedza achakutinetsa kuti wakauya. Sure. Imimi makapomegwa mhosva yekuti mubise gadheni navava vavillage level handitika. Imimi nharo dzenyu dziri dzekuti handingatongwi nevava because havasiwo vakandipa pandigere. Handakudaro. Hamuna kudaro. Indangotaura chete kuti ndo muganhu wepurazi rangu. Alright. Iwe gore remanozviziva here kuti nyika iyo ndiya mambogwesera nababa ava vanenge vamuchokera noziva sei usingateereri vamuchokera
chandisingazi kusateerera kwangu ndokunondinetsa ende sei wauya padare iwe nzvimbo yacho izvozvi vari kufamba nzira yacho vakaifanira oh haina kufamba kufamba mota nzira iripo ndinasa kudzokorora ndingatavanga ndiri kupika nhema ndodzokorora kechipiri kechitatu nyaya yakati rebei asi dai vaida kuteerera baba vagoridema vaidai vatara chokwadi pamberi pedare inga mambo maida kumanzwisisa ndakavadadza kudare kwangu ka4 vachiuya ndichivataura kuti izvi hazvibvumidzwi izvi hazvibvumidzwi vachiramba apa muromo wavo hanisi kutaura zvinhu vasipo vamuchokore imi vagoridema anga ari umwe wemauto makuru kupondoroza kwanaishanda ene wachoma havambogone kunyepa dai vanga vari munhu akangwara waitaura chokwadi chaikusununguna nokuti iniko zvo ndikatuma makombe naganye namamvura kunoona kuti rodhi iyo iripo ndikakuona zvisirizo navandirai wacho navamuchokore nasabhuku wangu izvi ndikaona zvisirizo iwo wakubhadhara mombe mbiri because inenge yacontempt of court wanyepera chi dare munhu akangwara ndiye anotaura chokwadi pamberi pedare kuti asunungurwe unogona kunzvenga vakawanda vanhu vanonzvenga titondo umwe munhu akanyeka mukadzi wemunhu panapa andika akanzvenga munhu uyo akati o haanzvenga mangwana ndoda kukuradzai akayakazvimba dumbu ende saka tiri pane pfungwa isusu Mr. Man tiri kumasettlement pane pfungwa yakawanda asi inoda kubisiwa kuvanhu vari kumasettlement mukuzviziva kubva kuvanhu vari kutongwa nevari kuvatonga vacho muchaita nhamo kana iriyo nhamo yamunayo ka toda kuipedza because mauya kwamambo imimi vari kutongwa handiti ka musarambe kutongwa nevava vamuchivati havasiwo vakatipa chekutanga ivo vari kukutongai vasakutongei kuti maiti hakuna masabhu muziza tine nhamo nemi vanhu because tinogona kuwana muchiita naizvozvo but hazvibetseri mambo nehurumende paadministration nepadevelopment ndiri kuti muri kuvapatakwa nyaya yedhamu dhamu muri kuti riri mupurasment right riri ku asi ndiro ramuri kugwisana nevatungamiri panyaya yemvura handiti ndakatorega nomuriwo ndakarega zvese makarega ndo vakanditisiya tikasiya alright ayo inzwaka makombe tsamba iri panapa yakanyorwa musi wa 3 June okay handika imimi ndoda kuti mutore chairman wedistrict wezanu PF uya musoja wemufana rinaristrati wedu kuzedemeni anozani mungezi unotora mungezi newe naganye primary transport yekuenda bonoona zviri kutaurwa nagoredema ndoda kuti adzoke panapa musi wanhingi wa31 August imi mambo inda kunoona ikoko feasibility kana iye goredema achinyepa tichamubhadharira tichamurwadzisa because iye ari kuti zvese zvokutaurwa navamuchokore hazvisirizvo nasabhuku handika iyi tsamba iri kutaurwa necommunity handika lenzi ofisa akanyorerwa zanu PF akanyorwa zino yakanyorerwa ini ndikusara nekopi muchokore iyi ndo reference yangu kuti reference yangu inexcode date ava kana vakangwara kana vachinyepa tinozoona musi wenexcode date because is alleging that vanhu vese vakaita nhauro iyi vane bias saka imimi makunokorekta bias yana muchokore tikoona because apa pane charge yekuti vakashedzwa nasabhuku vanakuya heti munhu akatonga vari kuti hazvisiriso mambo vatonga kuti pane machaji maviri ende pane maallegations ekuti vari kupomegwa kuti vari kuisa pombi vari kuti haimo vari kuramba imi munoona zvese izvozvo
kana taona hani ngoromani wena uzaphelezela ama headman makombe lo headman uganye elokuzikhona ngani ngomchokole. You find a date, I'll give you the transport. Inini nichari cover transport yangu kwa ari golilimu. Wazi ya algo temuru varu nyepa. No pay transport. Tonoona. Mchokore. Iya pere. Imimi ma kutoronga nema headman. Kana na nema polisa. Boya eko koko. Naura zakawanda zekoko. You can preempt. But uyu gorende magana akangwara. Ini life vanhu ukabawana muhosa makombe. Unoza zvaita mudhara Mackenzie uya yamukoma wa Mackenzie vhuva uya. Pale imwe nyaya akatonga kubva kwaBhamara. Yakasundura munhu akaenda usiku kumba kwake akati mudhara ndibatsire kudaroko. Shuwa ndakamitisa. Iwe unodai mudhara vhuva akauya panapa akati chifu ndokumbira kuregerera ndindaita mweya wevanhu vapo shuwa zvakaitika todi kuti vanhu vakare zvakanaka imo kutsvaga nzira dzenyu dzekutsvaga nzira because masabhuku vanhu vakakosha kuseva izi muchoko rapisa diesel andika 40 liters sabhuku yapisa chi diesel for one person. Eso kana totumba toita zvokugogwe zviya zozotora mombe 10 handi wavharisa plot nechinhu chidiki isutotora muchokoro nyangore magweta but atiri izvozvo unana gore nema akanga asipo here pataigadza sabhuku sei uchidaro plus iwaiva gore dema for point of advice in advance anditi dei tichitsvaga kwesa nditika pamwe ava vedare redu handitika vari kukubatira handitika basa ramambo nderekuva pagwara kuti vanhu vanotongwa sei handitika because ava ndevamambo imi muri vamambo hapana munhu anodiwa namambo kudarika umwe ava muri kuziza wane designation ende iwo waifanako dai vakakaya tayaka ndopa zvotaura padare tova kuti vana muchokore vaita sei vana muchokore ibazi ramambo hatigoni kuramba muchokore because ndiye anotarisa vanhu day to day day to day vanhu vamambo kuzoti ini ndisunge kushombe kuno agaza kumwe sabhuku nemuchokore anenge ataura kuti uyu ane feasibility yekuva umwe wedu at the end of the day Oti zvakanga zikaiko kutobvunza muchokoro. Tobvunza. Zvakafamba sei? Mambo, vanga vari vamwe baba vagorema tisingadi kuti vanyanye kukuremedza inofamba. Zinwa yakauya. Kuti zinwa iyoyo haina kuvapo nekuda kwangu. Ngatotorera nyaya ndatitorera pakati bomuchauya ndazonofukondedzera yese. Kuti vana vauye hakuzi kuda kwangu, kuda kwavo. Ndaitorera pakati nekuda kuti vidini bana agara ndisabhuku mana ndiye akauya bana emene mbune mutumena anga aripo vakabudisa mmepo hayo zvakanaka muchokori iyi tatoipostpona imi muchaudzwa zvokuita nababa wamakombi tinouyako imi mochironga moenda nango emari